Karibu chama. So, sikizani basi. Karibu usitamaliza. Taweza chama. Bakuzole kazi. Munu naga Unupi. Ha? Mkazi wani. Papa mkazi wakweta nchada anchamuda. Ama yanza anchamuda ine murumo wengi. Mati ama? Ha? Mambo yana nini? Moyo ni mbao mbasira. Mune makuni mangale baba? 18. Eh? 18. Makatoro mune mangale Mbasira. 18. Makatoro mune 18. Sema watu mwana wao washambulia. Mune chini mungu. Nakani mkazi wakwa kuti mungu. Sana ukakata mrapa. Ismail. Mbaya jamune nyingi. Mbele kama. Mbele yao soka mbaya. Amjoro. Mbaya jamune nyingi. Mungu naenda Kwa andika hiyo jairi language yao. Munu. Aijasi. Munu ndaga aruwa zona samu nunda ina garana ina alchego ba ina ushpada ba do ba wasi da ala utang katri Kwa hiyo wanasi. andi Kwa sasa makambo enda mese kuchipatara muri tu hiyo ndio inaenda katika makali iwe wakareke Uleka James kan. Uleka James. Wewe wakaza sio disiki usine. garana alchego tine chimwe chikonzero iri ngatimbokurukurai nevana ngatimbokurukurai nevana kamwa ukati wakadzangani ndio kutanga saka uyo aiti ukasangana naye wochema ndiwe wakatanga kurara naye ndiani akatanga kurara saka akarapwa makarapwa kuti mese marapwa ikabasina njero munhu angati chirwere cherudziko siki chetinorapwa Nyatsobuda mnina kuti chirwere tautaura ichi chirwere haichacho chacho bhozi. Anogona kuva chirwere chibereko haisisiki. aisisiki Anditi akaunti ane mamarwariro anoita ake ari different kumusiki yakutaura bhozi momenti warara nemukadzi ane sikira newe watwasvika wapere nayo. oera amai mune nhoroondo yekurwara kwemwana kusiri kuri kutaurwa nenkwasha ai kutiwo kudii yes mwana wetu Nyaya nakutanga kuti aitanga kuti ndikutwara ndikuma kuti vagara tesingi wetatizana kwa 2 days la ichifika zvino takatanga kuitsana kutanga kuitsana tiri munga saka pandikamutsizira ipapo vakaivamumaiguru arongosvadza amenyimacha lake vanombakunyabhedha ichaidaaaara kufunge ndaona kutokutangira saka akazoinda manje akunditipanziva kutamba mangu unoda udhuru nemubhedha udinina nyaya iyi ndobva ndati mumauna ichitamba nauye ndoda udhuru nemubhedha ndizvinhu zvatinokurumbidzawo zvakanaka zvawakaita ndii ndobva nditi hamutiti takaenda kunana mama vamweni ndobva ndasvika ndikavapira nyaya ndikati mama murumangu zvavo kutara kuti ndichibva panapa ndoda udhuru nemubhedha udinini takagadzwa pasi ndobva tazarwa kutaura nesu iye akatedza kuzwisisa akataura kuti imi mukamurubuda mukadzii mutorei rumangu akabuda mubakasiya chichema ndindonga ndobva vanasekuru vanisimbisa zvivanzaiwa ndozvinoita mushakana chakutanga ndobva ndadzokera kumba ndadzokera kumba tikati tagara futi ndatikana ndikabika ndiri mumba kutaura chokwadi mama vakandipupurira vanondiwa nditaura chokwadi hana musi waija chafya ndibika aidzoka kumba nateni kana auya nateni idzodzo ndodaurira naye
naye andika aiwana ndikumba zvakanaka ndamuitira murume wangu uri kubve kusandifudza aigona kuti ovhara dho otungidza redhiyo pesa pablasi kopesera pakumatei ndobvunza kuti murume wangu kuzviitirei kachikupiwa kuda uno kana kunyenga nemunyamazo pambedha chaipo chaipo kuti tiraitoseka neti ndikamubata usandibata uri kuzviitire kwanzina sikurapandira sananditondite mukadzi ndobva ndambunandati murume wangu ndoona zvauri kuita manje uri kutodhisa pasandika vana mama kumba vachataura kuti chingoroda kuda hazvai tozvitamisa sei tikaudza kuti mama nyaya ndobva nditi kwanziwa utodzisi zvekuita kana ichikubva vachipinda munondo neyakaitika mushure mekunge ndazorwara andika ndikamuudza ndikati murume wangu ndikunzwa kurwadzirwa pazasi pebhukako ndiri ndikaita weitinoita ichirwadza ine roko ndobva ndaenda kuchipatara ndobva nditi kwanzini handisi n'anga kana nesi inda kuchipatara ndikatanga ndaudza mama wako ndobva ndati mama ndoda kuti vatisangana naro vano saka nditi enda kuchipatara ndona bambu vangu ndaenda kuchipatara ndobva ndasvika ndikateva majekiseni tuairwadza ndobva ndifunga kuti iwewe nemhaka yekuti wakatiza munhu wako musina ana mboya kuzotestiwa ndo vanhu vatanga vatestiwa satatizana ndikati ndakanonoka ndinongenda zviziva saka ndichindamudza patina yako ture irapiwe ivewo majekiseni awatu murume wangu ndakaenda kwaari anga ari kuumba mumba ndasvika ndikamaridza kati svikanzi wabata usikika ndikati handizivi tasakadhuru nezviripo zvasi ndapiwa majekiseni tu airwadza zingati ndamuti ande chipatara murume wangu ndamudza ndobva aramba svika ndandige nechipatara ndisingarwari saka ndatanga kumuchemera manje chitesa kuone dambudziko rokubuda weiti inorwadza kana sikupera ndoita sei handi ndatanga ramba chingonetsana ndikati mudotikana iwewe hwani nekuti kana ndikandika hausikudya uripakachonoona yatatei ndikakubata unotusandibata ndikasekurapandisa wakanditese ndakagarire ndinga dzawakapachii ndabva ndadana pamukuru ndobva ndavaudza ndikati mangu ndodambudziko rivike ndisati ndadaro sandadza pakuru ndakatanga kugara naye pasi murumangu vandati namurumangu unoona kuti ane nguva zhinji apa tina kana mwedzi takurana tanzwa nogadzwa matarina namukoma chitigadzisa iwe uchiramba unoatiite sei ndobva nditi nitira chokwanina tichandikudi ndobva ndati oraiti uri kunditi handikudi andika vanhu vomba kuti masvingo vakazviziva izvo zvekuti sezvona ndingavaudza ndakapinda mereji vakazisava ndadzoka merejika vachavhunzwa kuti chii chiri kuitika nemhaka yandika zvikanzi handitokudi ichadzimwe minza ndikudi ndobva ndaendaaa mama ndikati mama ndoda mudzimba ndikusangana nayo mama wakanditi ndanoona sabhuku wako wamukusha amukusha ndikatera nyaya yangu akadaniwa kuna mukusha ndobva aramba akati unakusha handiendeko mukandanaasekumikachase munakusha chimwe namadananadi hana kunge asikatokaita sei ndisvona izvozvo futi kuzouya kwaakaita kuzopera dara pana tete lake anzodzakaro vakaita tukwanzi mugozouya kumba kwangu kugadzisa nyaya dzenyu nokuti ndakaudza nyaya dzangu kuti nyaya dzangu dzakandira soso uye akabva enda koga ndobva ndisiya indimukachakona ndaisa kuziva paakatisiya pafundu pavanosvika chinonyepa kuti yesoso ndikadzangu agariki naye aya kuno kuti arubvadziswa natete nemurume wavachikoyo ndakashata wapira nyaya yakamira sososo akazama kugaza ndobva aramba kati nyika dzaichadzo mwenye akabvisa chiimba kwenyu iwe wakarora here hausati saka uri kuti munhu uyu urikuta kutorora saka uri kuti wauchamudairo ndava yei yakozinabhungisa kana sendi kana ikumba kwavo inoratidza kuti iwe uri kuwata mhosva naye zviziva zvozive mhosva naye kurani but iri panyaya dzedzekutaura naye iye kutondani kwatiro airamba pamusoro first of all hapana sika kati mularirawe azikadhi remukadzi wako pamurona akavadzotovanzati ane sika uyaine urinary infection Just an infection. Yes. saka I don't know umwe vamwana vanopenga pachii zviri panasa Ndopanda ndauda kutiendesa kana tibatsirane. Chazoita kuti iwewe utizire uri chii. Thank you. ndobva takakudza vanhu Watopindura mubvunzo wangu. Chazoita kuti uyu akutizire wakarara naye. Warara naye ndobva wamukwesha zvisiri izvo. Wazvinzwa? Ukamukwesha zvisiri izvo. but akutaura zviri panapa ane open wound yemunhu Exactly. Yes. Wakamukwesha zvisiri izvo pafirst meeting yenyu. Ende ronda riri mukati. Haripori seronda riri paipi. Riri kunze riri paipi. Anditya? Ende harisi kupora nokuti uri kuramba uchipinda. Uchirisura, richisuka. Saka what is needed? Education. Iwewe neuyu modzokera kuchipatara. Muudzwa kuti patakubaya
chimboitawo mazuva 2 kana mai 3 ronda richiita sei richipora. Zvaakutaura ndozvakanyorwa pano. Uzvinzwa mwanangu? Mukadzi. Usazeze usaimba. Uyamuzeza usaimba chete. Usazeze usaimba. Haasi kuda mukadzi. Kuda mukadzi. Vafana vaya vanokuita mabhabhaba. Ndipo mabhabhaba ari kuitwa. But otherwise amusona vapedza nyaya. Uyu mufanira haana romance. Vanhu vokuti akabata hururu yako cheko. Akatida kuuya mama Kuiti ndomnyangadza akauya wega kuiti kuti ndizomumandoli mumba wewe munhu wawaita yanzvadzi yako ere akatenera nini ada kukara exactly saka waita sei ari wrong asi wrong kuyo kana wanga usingade waifomuita sei mamboze munhu waita dhoku saka iye chii semunhu wanga achiti munhu iye chii amwana wakadza kudzanyirwa munenge semeiji nai mwana chiini wewe chitimende yakapuwa panapa natoiverengo zvangu kutoona hatizoverenga zvirikwana ita munhu kwayo kana usingadi mwana wamavanhu nguva waudza kuti hazvita ine plus kamakozana next time kana pakatakaukisa apanotove jongo yapinda ingatotombotengera rumagotsi nayo madhamu wacho anotombotizawo mototera mashure hazvisi zvakakonzerwa nezvakati zvanga usingazivewo saka uri kuti chii kuzi hapana mhosva kayakurambira munhu ndimamaya murora musu muroro taurai makata amai imimika murikuona mwana wenyaya hasta wanano ndokutangisa murikuona murora ana mhosva murikutiwo kudini mwana kugara maroze naatete haasisipa musu ashandisa nawo imimika nemwana wedirect murikuti kudini vakatogarisana nakatozoti muroora uya avhara chikoro pa 2 weeks muroora ave achitaura kwatomutongona sezvakataura aita chinzokunotora amwenawo pa 1 week yavakagarisana saka pa 2 weeks dzavakagarisana vakavhara chikoro ndobva atoya 1 week ndakatogara naye kumba imimi makatora muroora mukagara naye akatouya imimi hamukonzeka nemwana wamukabereka nokuti imini ndimogona kunge muchiona kuti muroora pandagara naye munhu here kana kuti haasi munhu imaboka even ndikamuda ineyo uyu mwana wamukabereka kama zvechichokwadi kumuudza ndakatomuudza ndakataura mwana makamuti chii kutaurai zvamukamutaura tisipo ndakamuti mwana zvinoita iwo muroora yaitaura problemaaka ndakataura mwana ndozvazvinoita izvi zvese zvinyadzanyadzi zvinazvo zvindoromune zvainetsana ndainyatsozwa ndakataura mwana wangu wamwatika kupadza uchaya kungogarisana naye mhosva izvo ndaamukandorambidza mwana unoita zvaita baba wangu unomushonganira segofu saka zvinhu zvakakondityisa makatya izvozvo dai makamuti dai makatotsvaga bhodhoro makamutambidza aiwa because hamufanirwi kuregerera mwanamupembedza masvika pakumupembedza mwana kuti nekuti akangotaura kuti ndinomuwa mushonga makati ifanopinda ndikakubereka aiwa kujaidza ipapo kusvika ipapo kana ati ndinomuwa mushonga kana ndirimwebva namutambidza nekuti mukamuregerera achakutongai achingoti inini ndikati ndinomuwa mushonga para mhosva dzakawanda achitambisa vana vana tasai kuti hapana 5 months pa ndiani achada zvarambuka nomumwezvo
Makaramba Ora ita seko. Ngatipe yawa mukana. Taurai baba. Pamseri changana. Apa pinda kwaita nini na wewe mdai nani andifanya siku. Na ngandatoneta au nufamba ni yani shiya. Ishinuka chitiwa panzapo isingayanzo kuda zvakaita. So na wewe akaitika ndiwe kudai. Mkumano ni msikana nao. Vatadza kuzulana. Shuwa msikana ya mimi dimani zikusabu. Thank you. Ndokuba auya kwandiri zivanzi musabu. Na wewe ndo maitikira ida mkomana atacha. Ndikati plus muzuku wangu mkomana. Saka hatunezi. Uyai kunomezi tidezi titaure tigadzirisana. So ndakatuma muzukuru kuti anokana murume anakuya. Ndoba ndati kana asina kuya inda kutuma mpurisa saidi kasapo. Anosunga mkomana. Saka pa 2 days mpurisa wangu yasati aenda. Poa yasamu. Rato mkomana kuti achadisi kukazi. Ndopa ndakati zvinopana rasa munhu navara kuti muzukuru. Inini apa ndichadosari because ndatowa papati iyo nokuti waka ukambotitaurira ndo zvakiti. Saka ndopa takauya kuno first day antwa 13 mkomana akakamona ari takawa kruisi yakakwana. Saka ndopa akazonzi ndachikuizo kanzi no nauireke daitaenda kuna titi vake mkomana vanova madzimai ana yachikora. So ndikavataenda kuyakuya tasvika kuyakuya ndikati no isiso toda kuumba musha upi wevakomana wevana. Shuwa takagara pasi takaita kwamuzi 2 to 3 hours tichikweshana chiri pambari kusvika mukomana wanasara kuti inini kana mukaita sei handichaitezi mukadzi chayo. Ndikati okay it's fine isisadi kuno kurambanisa iwe naye kana kubatanidza isu kana usisadi. Shuwa akabudisa gupuro naika kanziti gupuro rangu ndola. Ndikati nini bring that gupuro ucharibvisira panani ndipachipi inini ndopa ndichaenda kunodzosera ipapo uita mitsa kubati ipapo samundo nawo ndinako pane matendo mwana wachawo mukomana uyu anisa urume wauri pasi amamai mazvibhedhlera maintinanzi agara ari bhedhi nomusikana oizvitire ndilo zvedu unenge murombe musikana ane nezveimana hapana ana nezvei Masekuru epari mumazi. sokowaiitwakuzvisire basi tipeshere iyo sisi wana amamakamamwako ita process Changamire sorizve nokuti yauya kudare kwenyu ndoda kuti muipe ziso rechipiri vaudzei zvokundoita vana venyu sabhuku aripo zvichibva kwamuri kana zvazoramba vamuchavaudza tozogashira shererera irai pamusoro pakanyatsopidzisa pamwe pano pamusiri kuziva right zvadaro tapedza kutaura nyaya nanatecho indapirwa negupuro rangu. So takazoti isisu mukomana uyu mukadzi uyo kuti achigara pamba paya murume haziva kuti bati pamba arugara ege chikafa handina kuti bati pamba. So ndokuona condition ipatauni padri pachipata panepaya pamashops paya padri pamashops edu padri panoitwa zvise zvise. So ndopatakazoti nanachikoakati zvazvakadii kuti amai mungofamba kugara neshe mwana kuzoka yaenda kusvika 26 umani tikati nawa yake chaiwa. Saka aondokupa kuti hembe anongotakura hembe dzokungopfeka chete zvimwe zvese anosiya nemagumbezi kungofuka kusvika yabva kuna kwaenda pana chief then ndikochazopasiswa nyaya izvoti ada kuti musiya rega kuti achigara api ndiri kuona kuti apa imire zvakanaka
funga kuti nezuro chayakanga atorwiswa kuti achitemwa nematombo futi iye futi musikana auchazoziva nekuti akanga aputema ndii akatouya kuti kumba kwangu ndosaka makaona ndakazondakangoti pane nyaya dzapera here pane yaida kuzodzikisa nyaya iyi ukaizwa chitaurwa kunzoku yanga ita kunge zivikanonyaya pakamufanana kana mabed tensions kana urana nevana vavanhu kachivashandisa I'm sorry, I beg to differ with you. Today, mwana wenga. Ani makuna makuna mangani? 18 years. Same mwana azuro. Mfano is an animal. Bozo kona uno kufunga kukata matombo. Andaka promise ayutana kwa mshonga. Twakumureli fasa mshonga. Atikuona njodzi dzevana chiparara tinokuchengetedza upenyu asi amai ndoti mutarise upenyu mwana uyu ndinofamba sei vakasasimba mukomana anokarira mhocho dzakawandisa anozoti mumusha nokuti mune history yamunoziva kupakwenyu yaanogokota unogomatya ukashirire mwana womudziso umwana haana siki tozozvitaura pa sti yaimba saka ndoti uzvitaura ndokakukwadza kuti taura zvimwe zvikonzero asi kwete yakuesimbisa zvipfuma amai kuti ungaifana kuepedza nyaya tinoona nyaya wapedza nekuzogara Tangoni. enda usunda sokona fisa vazimusororudi taumisa zvakazizindati achashanda kurapira kuramira kuti ndakamunobaje itatomurambira kuti ndandisandoti romantic zvomunhu anokupusha achipinda zvokutara zvizoresherera taura chokwadi murambire chii Sega. Ina saina mwana. Bati sababu kwa pora zuwa. Sababu kwa pora. Ina saina. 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 Apa nama muda baik. Jual. Você vai ter que não, né? Quero crer. Pode.